ndiri serious nelife yangu vanhu ngausiyane nehairstyle yangu oyoyoyoyoyo vanhu varipi ngavauye katimboita mwinyimwinyi timboita makuwa uyai tiite mwinyimwinyi yaitite mwinyimwinyi hai yakanyanya yenyaya nhasi yes ani inini ayo ndarikumboona mira kuti paite vanhu kapa chine 0 viewers ineze hey guys pane twendeti now Melody Kondanani how are you uri sei Melo my melody inonzi chiko song yamelody yayo iri kungotsviriridza mazuvano you are my melody guys ndatogadzirira red carpet yesita mukiona here muzvinyenyenge how are you uri sei vanga vakamirira ka we are here Winnie Munembe, how are you? You were waiting. Actually, tauya. Zvamanga makamirira ziye zvauya. Sisiwe guwa riya. Vane guwa risingaiti sisiwa. Vakazombobatwa. Vaita makuwa. Chipamagaya uri sei? Ndiri bosha what? Guys, hairstyle yangu yakanaka. Munokomenda zvemhairstyle yangu. Faith Mponda, how are you? Nash, how are you? Susan Natnyam. Uri sei vasheti kuzinero ndeipi uri sei vasheti kari sei kalive Besta Muchkanda hey Muchkanda ainova Muchkanda kai anobva kupi ndoziva nekutsvagama Thokozani Mulaleya how are you Thokozani Magaya, uri sei chipo kwa Magaya. Definitely masiki, maskera sei mashemarians. Taskera waskera sei nyaks, hands my handsome and pretty shemarians maskera sei. I sometimes forget to put it in lockdown because shema anovaraidza. Really? Thanks so much, nyaks. Thank you so much. Guys, manzima handsome nema pretty shemarians. Hey, so let me look pretty. Am I looking pretty, guys? Okay, Margaret Makusha. How are you, Margaret? That's the name of Makusha in Elif. Tatenda Makesha urisei Tatenda. How are you? Zviri sei. Tinoti makadi kwamuri kwese ikoko. Isu kuno tinofara zvokuti Watsoni wauri seiko wanga wakamirira tasvika tapindira chapindira chimama komakomenzi angu amanya sei okay nhasi nda kumhoresai mese don't worry chapindira chimama Levinia Chimandamba zviri sei mashemarians kwai muri sei mashemarians munofara here isu tinofara zvokuti nasheuta pamire ari kuti iye maskera sei hello mashemarians then Dorcas Chiunda ari kuti zvakare munofara here mashemarians kwese kwamuriyo kwese kwamuri kumiri kupi ikoko anokukwazisai achiti makasimba here munofara here Meli Tata ati hello vasikana asikana kwai munotamba here toenda pana Tawanda Owen Chikukwa Tawanda anoti hello guys how are you guys Mangeza Golden Dororwa makadiniko tinotamba uri sei Golden isu tinofara yampo upenyu kamoto nyasha uri sei guys ndiripo guys amusombokomenda hairstyle yangu sei ndikugadzirira ka red carpet how far how do I look anyway Sheuta Pamire okay ndambokumoresa Natasha Makiwa hi Natasha how are you Tasha Urise how are you Omi Jampam guys are you ready for tomorrow hey tomorrow
guys, tomorrow kune fireworks Patricia Day. Hope makagadzirira, hope tese taane ma-t-shirt mucomment section, kozi munhu wese achaona mukana wekupinda mubhokisi achiratidzira zvishandwa. Munhu wese. Omi Jamba, how are you? Chris Madakwana, mabira wani kweshe kweshe hanzi kwamungadai muriyo unoda akagwinya. Kana wakagwinya zvinobadakadza yaambo. Chris Madakwana, zvinodakadza kana wakagwinya. Isu tinobadakara yaambo. Kurisei kanyi kwaswera wani. Shema ucharohwa naNox. Waimba melody kapa guys, my lyrics anosiyana. My melody, yeah. Nyosha shita. Ndeipi sazita nyasha una share. Oh, Sazi, how are you? My Sazita. Hi nyasha, nyasha. Ratidzo bona. Nyasha na seromo risei. Nemashe marines. Ese, we are all fine in the tiribo swakoti. Lokadia Chadunga, how are you, Loka? Rumbizai Magudu, cousin Nyasha and Shema, we are okay. We are okay. Natasha Makiwa, kazi Esther ikupisa, right? At least one comment au Esther yangu, hey? At least goes the Shiranga Rutonisha happiness mpamuno, guys. Hey, how do I look, guys? Just comment. Anadiwa ne hama. Oh yeah. Ndiye mwana sikana. Anadiwa ne hama. Oh yeah. Undikangasira song yangu. Guys, how do I look? Nani nishamari ndikuposera. Yeah. Ndiye mwana sikana. Anadiwa ne hama. Hi guys. Last live ndaibata. Waibata. Oh, wait. Etis. My comments. Okay. Hi guys, Lady P. What? Hi guys. Last live ndaibata. Waibata. Ndaibata. Anjazi kumberi kwacho ndopega pandogogona, guys. Chinaka Tracy. Urisei Shema. Hi Shema. Hi Nyasha. How are you guys? How are you? Crescentia. Dankaiso. Hi guys. How are you, Crescentia? Tawanda Owen. Bay Ali, where are you? Hey. Nana Bay, Nana Sweetie Bay Muno. Okay, Violet Jambare Gota. Morrissey, guys, we are all okay, Violet. Good. Joyce Napea. Hello guys. How are you, Joyce? How are you? How is everything? Right, munotamba ere. Amshamarari anotambara anodakara yaampo. Takabagwinya kubati gwindiri kubato simba check. Hesi Nyasha na Shero. Joyce Napea. Kuzai Mondoro. Yaya mungotamba ere. Tinotamba askana tinotamba. Kurisei kanyi. Unodakara kwenyu. Kwedu kuri kubadakadza sei jongwe uri sei Nyasha. Guys, ndiri bossa kuti hi Shindimnemo, how are you? Shane MGY, hello Nyasha. Ndiri bo Shane, how are you? Shane unozandi happy family. Oh, happy family. Hi guys. Hi happy family. Murisei. Are you ready guys? Matona ka Esther yangu yepa red carpet ndatozvigadzira ndinoenda kazvivharisa rwendo runo. Golden Dororo wamakarongeka musoro. Thank you so much Golden. Thank you so much. Oh my god, thank you. Nduna Ngomo. Hi Digia. Mazano udigia wakapera mufungi. Digia akazorora. Zvakaoma. Udigia wese uri pasaidi chipo wamagaya anzi Tatenda Mukwesha. Hi Nyasha. Ndiribo Sisi at hi Nyasha. Hi Sisi, how are you? Chipo magaya at hi cousin. Ndiribo guys. Ndiribo. Anzi Esther wekenyenye sezita, right? Iriku uyaka Esther ya.
iri kuuya kaestao, iri kuuya maghost ndinobloka nhasi ndinda nhasi nditine chimuti maghost ndinobloka hanzi estao wekenyenye ndekenyenye, right? Guys, musasa. This is so nice. Nhasi hamusi kuona ndiri kutonyatsodzifila here, ndiri kuzvifila. Bo here estao, guys, bo here. You look pretty nyasha nashauta pamiri. Une jealous, uri kuona? Looking hi, ndikuona hanzi looking pretty nashauta pamiri. Thank you so much Shauta. Kune vane jealous kunoko. Hanzi na Enya beva looking good. Thank you Enya. Thank you so much. Hi. Usaite jealous. Usaite guys. Shero kundisturb ndiri palive. Hanzi na Miss Charmaine. Hi Nyasha. Hi, how are you Miss Charmaine? Tafadzwa ndewechirungu. Tatodzawo kuti Shamata adoshandisa zita rakadai kozi nderechirungu. Tafadzwa. Okay. Gogo Slim yaipano. Gogo muri kudedzwa nachipomagaya. Hanzi Gogo Slim muripi kusabatika. Gogo hanzi uyai na uyu. Besta Muchikanda. Hanzi hi Nyasha. Hi. Muchikanda, this Muchikanda sene mundoiziya. Munobva iyo shamari. Asena nene vanokwa Muchikanda. Homenchena kuti vanokwa Muchikanda ndine ndinovaziva. I know these Muchikanda people, but all right. Hello, Deliwe Nkwena. How are you? How is everything? Arikuti iyo hello guys. Mashemarens mamores kwana Deliwe Nkwena. Arikuti murisei. Anzi na Susan Matinyam. I'm one of the ghost block Minyasha. Not block. Don't let that block because negativity. No. Today I'm not going to comment yesta yangu tiakashata ndukuto blocker. Today is out block. Head block. Yeah, you alive. Hi Jillian Makuza. How are you? Rukots Duve. Hey, how are you, Rukots? How are you? Tino Mhlauro. Hey, how are you, Tino? Arikuti ye hesinya. Seripiroro. Ndola kazi Rukots. Guys, don't block. Rukots now block. I'm blocker. Ndatomisa kuterrace Rukots angambondi andi munhu angambondi uyuka tamiendesa kuterrace. Hey Auntie Mamo, you're looking good. Thank you so much Makoti Tanaka. Thank you Miss Shema. I'm looking good, yeah? It's good for the red carpet, right? Thank you so much Makoti Tanaka. Thank you Miss Shema. Thank you so much. Thank you. Kuna ane jealous kunoku karuzviti Rukots ndiwe. Munhu angazvipesa. Oh guys, I'm so happy. Finally, I've got a greeting. Ndamubloka. Mendi be hands nice hair. Yes, akongori kundivhara kaiwe nebvudzi rangu. Bvudzi rangu rakatonaka vanhu vatonditi nice hair kucomment. Wandivhara wandudzwa kuti Nyasha hairstyle yakaisi kubuda. But anyway, thank you so much Mashemarians anondifarira saka vanondiudza chokwadi. I'm ready for the red carpet, guys. Even my outfits are on point. This time ndakarongeka zvibrigadier. Tanaka wakandirova payapayaka. This time ndikuka nchikurova 40-0. Asi kutombomirira izvozvo. Last time wakandidashuraka. Ndakagadzira nebhutsu. Handisi kutombodzora tsvimbo gore rino. Handisi kudzora Faith Mponda ari kunditi hesi Nyasha. How are you Faith? Ndiri boss zvakuti. Guys ngatingosvikepa.
iyo video yoda upload kana kuti iyo share ari kuita madhira ake saka aromboshandisa laptop saka ari kuuya ngatingosvike pa100 anenge auya hanzi nice hair naMandy B. Oh my god, thank you so much Mandy, thank you so much Mandy B, thank you so much, thank you, I appreciate that one, I appreciate. Hanzi naTanaka musa Tanaka uda kutivhara tikukuziva manje this time takatokurongerawo kana shero shero izvezvi ndepemuti ndiyo ku+44 handitombomuendesi kuSomalia kana kujama kuti mumuti mujama wakarongeka izve ikudonha sha hanzi yedu matita asati asvika muri kupi Mandy B, where are you? Where are you? Where are you? Where are you? Because mangwana chinenge chakachaya guys. Mangwana tinenge taka isvo. Natural hair. Natural hair harina harongo kamwa chete. Majero ndo ndakapfeka mawigi ka. Bvudzi rangu guys. Harina harongo kamwa chete. Guys, mira ndiri kudzidza tiri kuita mangwana. So tomorrow you are supposed to be ready. Tinenge tichitamba panapa, tinenge tichitamba, tinenge tichidya, tinenge tichifara. We are celebrating my t-shirts edu. And I think almost everyone ane my t-shirts izvezvi. So everyone uyaimese. Panenge paine music, panenge paine kudya. Anzi kuCanada. Anzi asati asvika Canada. Maka-order rini? Maka-order when? I think taurai na Sister Eunice. And the mune numbers are Sister Eunice. I think you have to contact Sister Eunice. I should have the same thing. You say I'm going to 3 weeks. Yes, hanzi nashero ndine pasa yange yakambotumirwa nabo masawi yakaita 3 weeks. So guys, be patient, but tomorrow you can just come guys, just come. Baba namai Masawi, alright. Hanzi writing yakanyora ndeyamai Masawi. Baba Masawi vakangotaura sei writing yakanyora ndeyamai Masawi. Hanzi ndine zvinhu zvangu. Thank you so much nevhudzi rangu. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Hanzi navhasheti t-shirt yangu yasvika. Yay! T-shirt ari kusvika. Inini yangu ndakatoisa panodziya, vamwe vasikuzoita vakaisa pa-t-shirt yavo. Sena neni cheka t-shirt yangu. Hey. Hello Nyasha, how are you Nyat? 1489. Ndiri bosa kuti. Ndiri bosa kiti. Ndiri bosa. Hanzi vhudzi rangu rine utano. Thank you so much. Thank you guys. Why are you lying? Sena neni. Hanzi ini handina t-shirt but ndinenge ndiriti. Don't worry, you are welcome. You are welcome. You are most welcome. Whether you have a t-shirt, whether you don't have, tomorrow we are celebrating Shema t-shirts. So we are celebrating kuti vese vakatenga ma-t-shirts veka tinyatsomapfeka ese, munhu wese achange achipinda box mangwana. Tichange tichipinda panenge paina vanhu 10 apa kuti tikasike kupinda tese tichijamba tichidya motogara makagadzirira guys. Guys, and baba namai Masawi vakatumira upa anosvika. Anosvika, machira anosvika. Vazhinji vari kuti ari kusvika, munhu wese akatumirwa anosvika. Maybe nyaya yekuti ari kungononokawo kudhilivhara, but anosvika. Anzi maskera sei, anzi mafadza. Muchaonyerwa. Maskera sei family kwamuri ikoko. We are all okay. On behalf of Shemarians, we are all okay. On behalf of Shemarians, we are all okay.
kwaiti svikewo kwaiti gumewo panapa ndiwiti akuroti gumai henyu gumai henyu shema to the world. Yes, shema to the world. Shema to the world. Shema to the world. Shema to the hanzi vamwe misoro yedu yakarukwa magodi. Don't worry sister ndaka handi muri kuona wangu kutwa ngewebenzi ndinenge ndakatodaro handitomborina kana basa nazvo ndinotoenda ndakadaro ini nemusoro wangu uchiitwa ngemadharangisha kudai I don't mind iwe usina kukamwa ndendakatodaro sister Eunice muri sei sister Eunice mozoitisera sister Eunice peseka haribude pamuromo pangu ndichitaura mumwe munhu ndoti sister Eunice I don't know why maybe kujairira I don't know why I don't know why. Hanzi natafadzwa Shema TV painkiller of stress. Shema to the world. Shema to the world. Ndikupimbira song. Uzinzwa? No, don't do something. Apa ndikupimbira song. Shema to the world. Nyango usingadi uchatongoinzwa chete. Shema to the world. Okay guys, kanpokuita itaure nyaya. Hanzi story bona sister Eunice. Ari ndakutojairira sister Eunice pampacho munongondiona hangu munongoita muchingondiregerera because inini ndinotongoti ndikatongoti gare ndobva ndangoti sister Eunice because ndimi wandakajaira ndikatongoti gare ndobva ndati sister Eunice. Ndinodakara hanzi munyasha mukunda wemuganga unofa Salibonani Mashema. Hey, ndapindura nchiti chi? Libonani. Guys, okay. Hanzi Salibonani Mashema. Ini hahlani. Mi ufuni ngikhuluma isiNdebele. Guys, please, mina I don't khuluma, hey? Haya. Hanzi Shema uri kuyarini kuzimu na Wineta kuroti. Shema itombo mukanganwa guys, ndichiri kumuda kuno ndakamuchengeta kunoko. Ndakamuquarantina Shema ndakamuisa pakwa. Nosvita afterlife. Linjani. I'll do this. Guys, musandiseka mana. Mukundiseka were muri kundati libonani. Ndishema nduza kuti ndidaro guys. I think something chakaitwa. Waichajera. Chikangoramba it means ndiwe. Leave me alone. Ndakambochibata ini. Linjani Mashemarenzi. Linjani Agnes. Yes, you. Linjani Agnes. Uyafunda nyasha. Okay. Niyafunda. Right? Hey, ndagona. Hanzi uyafunda nyasha. Ngiyafunda sisi. Hey, unonzi chi? Unjani umphilo. Right? Ndisho. Did I get it right? Nonzi linjani umphilo lo unjani umphilo. Did I get it right, guys? Correct me. Unjani umphilo unjani. Uyafunda nyasha. Yes, ngiyafunda sisi. Ngifundise. Shema is coming. Uyazama sonke. Yeah. Guys. Makuzodituka guys. Hanzi nyasha hanzi nyasha ya doba. Why iri kuramba naimi? Why iri off?
Udapa munhu zvokutaura kuti ndorwara inini manje. I rebuke Jesus Christ of Nazareth. Okay. Jesus. Kumbi ndikudzidzira ndevele. Kumbi be, amana be apinda mu comment section. Kumbi be. Chidzika ndipinditi. How are you? Chita bye. Yes, motaura kuseri meg. Takudoita basi. Bye. Ndazvidzikisa. Ndauta kukick out of the box. If wabuda mubox macho. Ndautobuda ndatoenda kuseri. Ndikuona. Ndiri mu comment section. Uda ndisati maeko. Should I say guys? But ndakangona kuzvinzwa kuti ndiri kuzvinzwa here nichi. Guys, unodzosera paseri. Aiwa, you unofana but uone kuti imboterera pafoni usingaite kungori kunzwa ndichitaura. Guys. No, kandi kuti nditerere uri kuvanhu chaiko ku comment section. Guys, muri kundinzwa here ndichitaura guys, ndabairira kasini kangu kana ndakazokachaja nezuru. Vanhu vanokundwa kozi mouthpiece yako iri pa. Earphone. Saka I have to ndofana kutaura kuti chiregera rigani kutora story yacho tozostesa ngwana kuza to 27. Guys, right. Nyaya yangu ndele nayo uyu ndakanyora kuti two stories 2 in 1. Nyashandifurira kuti ndiite two stories. Most of guys bazwareka tichikuchita nyasha but you don't like the word you go kuitara ndo zvikuita akundifuri akundita furirandi. I'm not furirai. Yes. So manje zvakaita ndezvekuti tanga neipi manje. Guys, let me tell you zvakaitika paguwa ndetanga naiyoyo. Saka ini vanhu two vakasiyana. One ndiye kune imwe nyika, one ndiye kuGhana. So now zvakaita here zvekudai so andinombozwa pane mufeso ndaikudza kuti wandakati I almost dated but asongosiyana zvo. I was very rude ndikazodora ndimudhudhudhu. Akabva ati so what? Munhu wese anongokuvara akandipindura gwaji ndikati zvino zvakasiyana naye. That same person manje. Indakabva ndaita guhwa. Ndichiudzani ndingati for example ini ndoshanda Mamtali. This guy anoshanda Marisapi. Ndida inini anoshanda Marisapi. The other one anoshanda kana kuti kuchimanimani. Example. Saka kusepa chako kwakadeo ini ndiri pakati. Saka uyu manje tomboti wekupi wakarusapi kuti aite kuchimanimani kana kune chi anofana kudarika nekupi nemusiti mangu munomu vese vari vaviri akuda imwe nzira vaifana kufura nesiti ndo shortcut yacho and ndo mafambira nda mabhazi achoni rekuti mchimanimani kuti munhu adarikira achinda kwaSapi noto obviously kudakara machi Mamtali same thing nani nemunhu achabva Marisapi achinda kuchimanimani adakara neMamtali. Saka inini manje ndakusa situation yekuti ndinde Mamtali. The guy ndida ndakupodza ndadata agara kwaSapi. The other one manje agara kupi kuchimanimani. Example guys, example kana totogoti pawengezi kana panyanyadzi pa kwakusimbonyenyi kuti takurestrike kuti basi vangu ndozokwanisa kumadi kumasanganisa zvangu but kwakusina distance yakanyanya ureba nokuti ukatokwira urogona kuti kuseni time unokwa kutodzoka ndo distance yacho nekuti marondera ndarare kind of ndozvo zvakaita. So now what happened is this guy obvious guys angatori munhu bo imwe ndatofunga kuti andigona kutokabira apa pane mufesu chinzwa zvakaitika because anga andiseva kadramstick kanga kakafunuka inditi ngomkona yanenge atoriwo stingy ndobva ndaita sei guys don't get me wrong guys oyo ngomna chatanga toti bisikode papa inyaya ikatosika kare guys then ini chakandigwadza inhau yekuti mufesu palikatona nebhaiki akashowa kuti angasiri zimosi
instead of kuti atovhunza kuti wakwara kuti waita sei kuti are you okay akatondirafura kutoti so what accidents do happen ndozvaakandiita ini ndabva ndakaboekana kuti why would you say that saka uku manje zvaizoitika ina nditi ndiri pakati ini ndiri wokudi wokuzimbabwe but vanhu ava havasi mazimbabweans vamwe vanhu kunyika yavo variyo so now zvakaita zvokuti uyu imwe shamwari yangu manje aripo mumwe mufesiso aimbogara kuSouth Africa but asi muSouth African saka pakangonzwa kuti ndinobva kuZimbabwe akafara zingamboti akati ndakambogara kuSouth Africa ndihari mafriends maZimbabwe saka munhu anongofarirwa like nevanhu kunyika kwako vanomufara zingamboti and ari very active munhu iyeye very active asi ari mufesi but pekutanga munhu uchingoti ukangomuona unoona kunge asiri murume chaichaimo I think monzwa zvandoda kuzama kutaura ipapo saka munhu wese anenge achingomuchi anenge murume sikana ndozvari kumapoto anomiramira hapana pamunomushayiwa anenge ari everywhere especially kuna madzimai ndo kwake even step yake anofamba semudzimai asi totoanokuda kuti inditoriwo medi mukadzi wangu ari kupi ariko kunyika kwavo ikoko nevana vakewo asi vanhu vazhinji vanoti kungotaura izvezvo apari pamuromo ane pamuromo ende atyi munhu ende anotaura wanted inonzi pfocho yeye akataura vanhu vese vanoti zi kudero vanhu vanomukwata big time kuti zvekumboita foni kutomukwata zvamaikwata mufesi yeye saka anotaura zvaanoda and I think munomuka anenge ane maconnections nevamwe vanhu vanogara kuti kubig city utosamuza kuti akakudza kuti ndoziva nhingi unotosi saka unoziva kuti unoziva everyone ari muno utoti yes ndo basa rangu rino ndofana tosvika ndotoziva vanhu vese kutira kuti ndikaenda kucity iyi ndofana kukwana pekuvata ndikaenda kucity iyi ndofana apa anenge achiti oh my dear ndozvaanenge achita oh my dear saka manje ini ndibva ndati mufesi ndo wanditombokurirana naye ndokwanisa kutoudzawo nyaya iyi ende zvandigwadza asi mufesi uyu manje aimbogara mene kuti vairenda same house here lokuti kuzorenda sifull house kunokwana yakanaka iriwo finished ka zvinoti dhure ende mumba mavo I remember patikamboenda kufunction mamune makamera that house yenge ine makamera so zvazvaitika manje ndezvekuti after a week tabva tese nevanhu vangu vari musiti muno mutataenda kufunction yenga kokune mabirthday 2 guys ndonzi the biggest event kana kuti ziku event rekuti ndinondogona kunzikanzidzokorodzaa kuti nda kuenda here kuma-event ese wakaenda ndeipi yaunochuza I would rather choose that event iyo yange iri yemufesi wandoreva kuti anotange musikana haanyatsohuswa kuti anoita nezve ane mafriends guys vanhu flew from Bangkok flew from Phuket ime vanhu vakakwira ndege vachivinga mufesi iyeye kuti ane birthday paiva pane svosve mozanonzi svosve mota dzanga dziri koko tikati ime aiwishuwa kuti tikuenda kupati yemuafrican kauti ipati yevanhu paitambwa vanhu vekunena West Africa vanotamba guys apo pavakaita theme yange ine African digital wati hakuna munhu panga pakazara ndati it was packed that party yakaita 2 days vachirova party chat that was the biggest event andoti ndakaattenda and after that ndikazoattenda imwe but ndati kwakubhozimwe kwacho kwanga kwakundiko unonga wakuinvite waka kunenge kwanaka kuti 6 hours from your city uzoti saka ndinofire kuinda kwese imari yangu yetransport ndonotsvaga kuti mari yangu yehotera bcause ndinofanira kutsvaga in advance unofanira kubhadhira hotel saka ndotsvaga kuti hotel yenyu kuri kuita mari for how many days then the other thing ndechekuti food iwo kana usingadye food yawo inovava it means kuti wakufanira kuti cater for yourself handiti ndo zvakaitika ndobva chi nikirikini ndipo charge ndobva mufesi iyoyo manje toda kuadapta ndobva chi mufesi handina ndipe yako uyava 15%. Yeah. Ndenge yaputika. Guys, this is for young charge. Inge yapera.
kuti auya chaja saka watondikanganisa pandanga ndandapa kuti chi we kuma-functions avo kune kwakazara vanhu so now zvakazoitira zvekuti uyu rafu yakandiita ndeyakandigwa ndeyakandibhowa ndobva ndatora foni bva ndatoudza chi uye wandoreva kuti ane ma-connections akawanda muno antange murumekadzi zvaari so anofarirwa kufunda vanhu vakawanda ndobva chi aita sei pandakamufona ndakamudza chokwadi ani ndamboga kana kuti shanda ndingamboenda dona pabhaiki gaizi katoshuka manizi angu aya munhu atotanga so what zvinotombohwa ndobva ndaita sei ndobva ndamuudza zvese zvikanzi what zvinoita vanhu vanenge kuno kusina vati malady boy guys saka don't take it wrong because kudo kuti nyaya yacho niyasoitawo zvakanaka tinovati malady boy vanhu vakaita seivavo saka mbva ndatanga kutomuudza ati shaona ndozvaitika zvikadai uye mbva ati what my god why would you do that? What kind of a guy is that? He is a shame. He is an embarrassment to our country people. It was not even funny. Shenzi, a shame. Ndofungaita kusiya foni because anofamba akadega akabudisa diti kudeo kusuro kwese kunenge kwakati kwangu chidhadha chiri kudeo so ndomafambira anenge aita ototi it's a shame shame ai what kind of a guy is that now amene zvaone zita nokuni kwa basa kuNigeria ndoimwe nyika ikoko kumusoro ko uye ndobva ati okay, my dear. So, how much did you use to go to the hospital? But no, I didn't. But do you need money? No. So don't worry. I'll just send you some money so that you can go to the hospital. This man is an embarrassment. Guys, so I'm not an African movie. I got my dear. Let me do a video call because I want to tell you something. That guy is nothing. Abamande problem yakazoitika manje. Uyu mfese ndikura kumlady boy wega. Anga aine friend yake inogara ku Bangkok. Yaita kuti tizosangana pa party. Inanganisa ndabata chi style yachoni. Ndobva chi atanga nditi unofana kuya kupati kwangu ndati why uruda kuramba uchiinsista ndobva atoti there's this other guy akandoneka kuti upi andimuzivi asambomona mumapati ako utori vanhema so I'm telling you he's so nice. That guy is so nice. He's my friend. Ndikati kana it's a lie. Iwo munhu wasikatombo anonzani zita rake oindudza zvimwe zvinhu samwe musi bhatisa pa 3 way call ndikati akana wangu let me tell you the truth. This guy Maya and ndotabizedza andira kuzomudza angu but takatanga takamuti takati Bangkok akugara muZimbabwe akaita seri pa video call kude it means nyango zvikanzi kutamba bhora anogona ngaita chi zvemusombo dia andikura nemando zvakafunga kuti munhu ukuta zvemusombo dia ndo zvakafunga ipapo ndokuri lingoni vanhu inoita zvemusombo I cannot ndobva ndati akana saka izvozvo ndozvakamunyongonya manje kuti iwewe handiti tata kuti zvonione mufesi wangu muita sei munge muri mese akazama guys like 2 months that lady boy mira chiti my friends want to talk to you. I'm like I don't even know your friend. I don't know your friend. Oh, don't worry my dear. You just have to come here. Everything will be taken care of. So I was like no, I don't want andimuziye munhu wako apara ane face ichikisa mufesi yemunhu muzoma zifese yanenge akati kumesi kwakunitonga kachekwa nemapanga kudaiwo toengeri face yake I'm like what ndosura ndarohwa nditi uyu ndotapinda kudza kuti iwe ndikakuti jambo unofanira kuti how high saka bandaita sei ndopakaita mess up everything pandakazonomuudza uyu manje ndakumuti uyu pandadwa neback anditi so what iwewe munhu usanda maxte vanamuudza so my dear I told you are supposed to be dating my friend. Now look at this one ndobva ndapandakanya kanzi that guy we cannot he's not our own ndo zvaita ora manje ndobva ndapandakanya yapera indakafunga kuti takataura tiri vaviri guys little did I know kuti lady boy apa mazuva ndasanyatsokuziva kuti asina kuitika izvo zvakatoitika pane nguva ndasanda kuziva kuti malady boy chese chaanotaura mozera kuti chinoteererwa nevanhu iwewe chaiye unogona kusateererwa asi kana lady boy akataura chinhu cho chinosvika chine punch kuvanhu chosvika punch kuvanhu haukwanisi kuzvimiririra unless watomeka sure kuti
I think I have to make it somehow someone ndofana kuti ndiwirirane munhu because ukangomuta offside chete waenda and hatombozorori pamberi pako anenge achizoti look at this shameless person ndozvaanenge achiita pamberi pevanhu hatombosvodi saka manje zvazvakuitika manje indaiwirirana uyu ladyboy uyu uyaya ndaitaura naye but zvezvokuti ka ndanda kufarirawo mufesi yayo but now ndasinanyatsowirirana naye zvekudero kusvika kupfuura muladyboy uyawe tatatoone ebot iye tichizivana kumapati taitomuona pataenda kumafunctions because taibva kuno kuti tiri group vanhu aishanda pabasa pedu taenda tiri group because kuno kuvanita mamonthly vanomati mameetings ivo wokuti every month every Saturday yega yega vanonosangana vanhu kunyika ikoko ndozvavanoita guys. Ini ndakatovararirwa zvangu ndichitoseka ndichita sei ndokubva mufesi uyauya andisendera message akasenda message akati iwe wakaudza uyu kuti chii mufesi yainzi awa zvikanzi what did you tell Awa? Awa? When? She says, yes, because Awa told my friend this and this and this. Apa guys, Awa uyoyaga akaenda kuno but the way ndiko Cameroon zvavano Awa akaenda kundoudza roommate wavaigara naye aitowo nemudzimai wake wemunomnyika ndo wakandoudza andovaudza pepe ndobva aita sei uyu andofunga kudai akutsvora kuti iwe una shamwari yako he's not a gentleman wona zvaakazoita uyu aifanira kuti take care of musikana kuti akadonha nebag amuona kuti akwasaenda kuchipatara anourako aita sei your friend is very stingy best friend ndobva agwadziwa ndobva aita sei ndobva achifonirani ngatigai manje anogara lese kwasapi izvi zvikuitika kuti mani indiri pakati ndiri pamutari vekuti mani vari kuudzana makuhwa uya ladyboy wandaudza akuudza roommate yanga iri best friend yani yamufesi anogara kwamutari kwasapi anyway zvikanzi tisakataura kuti awakamudza chii ndakabuda ziya guys ndikati jesu nai mwari zvandakataura pe ndikati akatondinyima mari yekuti ndiende kuchipatara zvokwadi ndozvodira pai sure guys it was the truth ndozvaangaita akatotigadzira akatondisiya akatonditi iwe ndezvako izvo ndozvakaitika apa inini manizi angu anga atozvimba akatombobuda blood ndidangonoiswa kana betadine pamwe nekuda kuiswa chibhandeji because ndakanatsa kusvuka guys but iyeka instead of being a gentleman akanoita chimero kwandiri saka ndakatogwazwa ndikanoudza shamwari yachoni asisi kuti bva anditi alright zvakatiudza manje but ndamuti inini muna ndikudze chokwadiwo chikore chakaitika ndechokuti inini wakandigwadzisa pakuti iwe wakati ndachaita accident nemudhudhudhu wapedza kudaro wakutondizafura kuti so what wakambozvina kupi zvichiitika hakuna chinhu chakadero because ine hangambodaita accident wandigwadzira uchiti so what wapedza kuti so what iwe wakutotarisa divi kutondisiya paipai ndiripo ndichikamhina ndega ndinamba kwedu saka ndakatogwadzwa zvikanzi why didn't you tell me I didn't tell you because you are rough ndozvandakamudza chokwadi ndikati I did tell you because une rough utori nerafu iwewe saka I had to tell someone anogara padhuze newe kuti azvizive zvikanzi saka iwo wakanoudza awawi waregere kundoudza kana kuti imwe best friend yako kana I don't even know kuti best friend yako ndiani inini ndongoziva kuti iwe unotana vanhu kunyika kwenyu saka it's not my fault ndozvandakamuita ndobva ati bo zvapera izvi ndikati kana ndata sei and iwo chifunga kuti zvandakataura zvichi zvakatokuboa neniwo ndakabhoeka kana deserve chi kakunzi wosori kachoni because wangati ndiwe futi ndakatambokuti usamanyisa mudhudhudhu wamanyisa mudhudhudhu wendazodonha pepe iwe wakutondisiya futi ndakangomira ndakati tuzo wapedza ndakatoudza shamwari yako kuti izvizo ndo zvawaita in case ndakatomudza zvikanzi alright ina hana problem newe wande problem neye ndi Awa. Why did Awa tell someone else? I'm not even joking. No, ndinda kuti Awa kuzonomubvunzire chi because ini ndabvuma kakuti yes iwo ndakatoudza Awa because iwoka haungati munhu maita accident wakambozvona kwani totozoonekwa nemumwe munhu wemunomnyika kuti are you okay iwandisiya pepe zvinomake sense azvimake sense if you a guy ari gentle uya wafanira kuti ndakana nini kuchipatara kuti tinoonekwa wakundisiya pepe ndakatagara ndichauya nditozobasa vanhu nemunhu wemunomutairira hakuna zvakadero ndobva chi ngrikini mfesi ngati kana zvakadero ngati nepa 3 weko
uyu lady boy bharamba zvikanzi handitongeswi nine a useless man aitomudero kati useless man useless aizi excuse me ndatoseka hangu zvikanzi right vakatanga kuudzana guys and aiti vachiudzana kudaro aisendera mascreenshot no you know what regai ndifonere uyu because mulady boy ka chokwadi chiripo nekuti muromo haatozoreri apa kana pari apa ndogobva makuseni kusvika raviri kusvika achitaura and hamukundi hazviiti hamukundi nyangwe anga asiri pati munoziva kuti munhu uyo kuti even anga asiri paprogram kuti ari kubika ari kuita dhekwa kuti se anonozviplesa ega agonotorera munhu wese aripo masitikawo oita iye leader ndo zvandikuti ani munhu akaita saiyeye guys munoziva kuti kana munhu ari lady boy ane kahu like pane kahu speciality kaikawanako kuti zimwe zikarekta rero ukangobuda ka senge pane imwe type yakaita se vari pakawanda pane vamwe vakataka kunyarara vari reserved pane vamwe anofanira kuita makeup zvisingamboiti uyu manje uyu aibleach kusara malips aita purple ndokubleacha kwaaiita nekuva very vocal saka vakasiyana siyana vanhu vachoni iye he was very vocal then ndobva chi mufesu vakaudzana manje problem yakaitika nemufesu yawo yamanje wokuwokarisapi problem yakana ndeyekuti akaconfronta the wrong person akaconfronta the wrong person. Let me tell you, every Tom and Jerry aiudzwa nyaya iyoyo ende yanga yane masipices yanga yava nemasipices ekuti ka ini manje ka uyu avakava ini ndadabudiswa kamnyaya uyu mufesu uya andibudisa mnyaya uyu unonzani uya uya futi mufesu uya wandandaudza kuti ndozvaitika pepe anditi inanda iwo hauna kana problem yakuti ndekuti uyu arikuramba chokwadi kuti haana kuita responsible haana kuti nechi haana kuva responsible over you iwe maita accident saka ini ndinomira ndinotostika newe because wangori right haukamboti hanzi mwenzi wosiyopo ngakamira pepo hakuna zvo zvakadero idisgrace kuour countrymen. Then uyaiti iwe une guwa waitire chiguwa wodzire chimwe munhu yeye azondiudza saka ini ndo pane nyaya yangu wasitaurire chi uri kuzvitaurire chi kana waudzwa kana nazvo wazotaurire chi nyaya uchindoudza best friend yangu nokuti uchatofamba maimwe zvikanzi you don't know me very well ndozvakaita akati don't worry he don't know me very well and ndachofunga kuti majokes uyu mafunctions mamwe akasitwa kunokunoitwa michato vanhu vekukamira vakawanza kunoitwa michato saka manje kwava neimwe event futi yaivako nemababy shower even like nemabirthday and vanozvikoshesa ndobva kwati paimwe function vanapuwa card. Little did I know kuti that guy uyu vanga varovanisana musoro kuseruko ndobva ndakukumbira vese kuti oraiti chive titasetaura chese ndokumbira regero mese muri vaviri uyu lady boy bva ati handidi because handiti zvoni you don't mean anything kwandiri soka handisi kuda kuyachi paconference call topedzerana because arikufungwa takangwaraka he doesn't know me very well ndobva aenda unfortunately function yakaenda uyu first akambogara kusiti iyoyo nauti ako kusiti tomboti marondera saka mufesi uyu akamboshanda kusiti iyi vanhu vakabva kunzvimbo yakaita sekuchimanimani guys vamwe vakaflya ndege kuenda kupi ukoko kufunction iyoyo. Excuse me, vandaita sei inini bva ndatobhuka uyu yangu because kunenge nemaresorts anenge akanzikana muda unotopuwa uyu chipamlet chacho kuti choose kuti unoda kunogara kupi kwachoni then kana zviripo wotoita sei wototransfer mari yotoenda kona kuti uyu zvodisiyana nekuti city yamukuenda yakamira sei unogona kubhadhara in advance kuti unobva wapuwa kuti watobhuka kugara for madays kana kuti 5 days ndo zvazvinoita saka manje munhu aiziva zvese izvozvo zvemasities ese ndiani Lady boy, mona manje kuti lady boy is an asset. Lady boy iziko asset rekuti even wangu usingazondoita seka anoziva almost every city because ane more than 5 years achigara kuno. Ende zvinhu zvake zvano specialize nazvo ndezvekubika mumapati nekuita izvemadhekoi mumapati nekumeka sure kuti vanhu varya vafara ndo department rake. Saka chindiudzai kuti iwe unganoconfronta nemunhu akaita saiyeye obvious achakupenda black everywhere. Saka manje aizoita manje ndatoenda paya ndatopuwa kadi ina ndinauziva kuti mufesi uya manje uya kwekuti kundita accident ndakaenda uya handakuziva kuti achanga chatendawo semuchi
function. Guys, you can do the drama rakaitika. I didn't even know. Inini manje pandakasvika pepe. Takatanga kutosazi because takasvika the day before function yanga iko mangwana. Takatowanda. Mune munhu aizongosvika pauyu waingoti uvapa address then from there muzotorwa nemota makuiswa mahotels enyu ndo zvaiitika. Mahotels ekunoku haadhurika. I think it's about, especially kuma-outskirts kunoku, 36912 about $10 per night. Ndo mahotela ekunoku hatori boss ngamboiti ekuno kuma-outskirts, but kana Bangkok I think it's expensive. Kana Bangkok manje ikuku ndo kuna tourist ese kunotodhura, but kwataienda kwandoreva ndekuti kune uyu unonzi kune mahotels akachipa because kuma remote areas saka it's actually cheaper, and futhi ukabhuka zvokuti ukuita 3 days vanokubvisira kusa discount ndo zvakuri ikoko. So now asvika pepe ndakamira kuti because vanhu vatafana kuenda kunawo kusemi resort ka ndi inini iye uyu lady boy nesister yake yanga yatokwira futi ndege kuuya kuno kusiti yo function, saka tafana kuenda ikoko ndo vanhu ndaizinyatsoziva nevamwe ndaingozva but ndasanachovajaira ndakajaira ava vangu 2 ava ndo vanhu ndakajairira ndo vachi tatomira kuti ndikatombomuti iwe indakuda kuti sei ndakuda kuinda kumba ndakuwa hope, saka ndokwanisa kuenda hamune anyone here vari kuenda neside rorochi wonondisiya ikoko because andingamboti ndoti nhasi togona kubata kuma 11 12 then mangwana futi function yacho kana vane function ndogona kupira kuma 3 am muona manje. Saka ndati inini ndakuda kuti sei kutoenda kunovata vangoti mira takusera tabhuisa nyama kuti mangwana makuseni toenda tise haungaendi woga ndikati akana ini handichagoni. Ndakasvika pakuvata pasofa munhu wese ainda kumaresort avo vanhu vese vatoinda ndakavata pasofa guys. Inini manje pandakasvika mufesi uyu manje awauya chinzwai zvakaitika akandibvunza kuti is that useless man coming? Because I don't know, I'm not even talking to him. She goes, right, I'll ask my friend because I know that she knows some of the people who are here. And it's the Vadatos walked out when you was going to say, what about that mumu? Guys, anga like this. Because uyu manje uya mfesi wanga ndakupenyera naye problem ino ndekuti anga ari short tempered ndo zvandakazonotisa very short tempered I think munhu anga ari reserved as well but ane hasha, saka iye aizviti handinzwaro muLadyboy achiti ina handinzwaro ndo zvakaitika pakati pavo vari vaviri. Hakuna waida kuti aritreat yes vese ndaifana kutaura nawo ndaitongotaura nawo ndikasvika pakuti okay both of you nandichakwasa because ndikataura newe uchandoudza uyu zvakati uyu ndikataura newo vese wangongotomira mascreenshot ndikangoti sorry zvenyu zvapera but chakachiri chokwadi ndaikwarira chokwadi changu chokuti gumbo rangu ndo ranga rakuvara asi munhu akasiya anditarafu ndo vachi apa panozocheka tozombo ndo anga kutoita take of his bike chamwari because ndo mabike anoti muzani noise kakaita mudenga kude ukuthi kana uri uyu pabike ipapo kandoka katotenga na $1,000 bike iroro ndo vachi asvika kubvunza awaya muLadyboy vatanga kubvunza shamwari dzake zvikanzi uyu ari kuye zvikanzi actually masikati ndo kunga ngatombodiscusswa isati asvika zvikanzi uya haasi kuuya because ati hana mari ndobva manje uyatoona weakness unoona manje vatanga kuona weakness yekuzomuataka nayo akati that man what is he doing here, why is he working, he is always broke a broke man. And that time is also not even funny. Ndobati a broke man. Ow! Ndobati say guys munoziva kuti kana those kana vanhu vanonyatsa kugara kunyika chakunobvunzwa maLadyboy machichichi munozvinzwisa the way avanotaura ka usikati useka ndokunomboseka wozota serious hamino zvawangori so but a broke man. Ow! Ndobvaenda akati my dear sleep there I will take care of you. Because this one he cannot even afford $20 US to come here. He can't even afford a hotel. What kind of a man is that? The other time when we went for a party, I saw him. He slept in his car. What kind of thing is that? How can you be stingy to that level? Apaito expose pakazarano guys apandanda kutomunyarira vamwana apa munhu anotanezva angari dude guys like a dude chete reba kuenda ku achidzikiswa nekamunhu kapupi
kamuyellow bone zvako aita kamudeu awo ndozvaita guys pakati kadhirama guys pandau iyoyo ndobva chi ndakatovata pasofa pepe ava uyai baona chi dhudhu vaya vekuita mudhudhu neaccident neni vakasvika vari mwezi kupenzi mai mwana vari 4 iye aiva pasenja nevamwe vacho 3 vangwana vaingofamba vari 4 vanobva vaibva kusiti kwavo ikoko vasvika pepe zvikanzi awauya mba amuone awa kwakumhanya mbauya bva andimudza my dear ndozirakana my dear haatodi zvekuti ati my dear wake up my dear achitokundirova musana kuri zvanzi wake up my dear do you know who is he zvikati ndiani zvikanzi that shameless man is here. Please don't talk to him. Don't ever talk to him. Inini manje. Tanga kuti why wouldn't I talk to him? Ndikuzoti ndakanyaya yakapera. Saka ndakunzi don't talk to him. Guys, ndakati kwatondi apart. Wakamboti kwatondi apart kuti udangomhorosawo apa zvakuita. Nyaya yacho yakaita ikapera. Uyu manje ndiyari kuzokuti ini hoteli yangu iri kupi? Nemwari zvindoita sei uyari kuziva kuti hoteli yangu iri kupi mabheki mamwe angu atoindiswa atonzi ngaanosiya uzonotorwa kwakati vekurizoti iroro kaifunga saka uyu wachoni uyu manje mulady boy ndikaita cross parties nemulady boy zvokwadi handikura nhema upenyu hunenge wandiomera because unokufirita everywhere achitaura zviri kumake ndotype yandikuta nezvayoyo Jesus ndokubva chi tagara fese paakandiona akabva afara akatofara akati Sharon kutokanganwa kuti akambototi gwajura kuti takamboita ndiye akatokanganwa ndobva chi anoti Sharon hai pandatarisa kudeo nepamahwindo uyu chi awanga akatasari pahwindo akadai so pahwindo achiona dakuona kuti chichaitika aiti ndobva ati apa uyu pesa asi kuzviona kuti ndikupuwa signari uyu manje mfesi akamira pachipakauchi pandandakavata ndobva mfesi mwacho uyu awauya mulady boy akadongorera munozive mizvavakadzi anenge achiita magozi akuona uyu ndobva enda pahwindo akatarira kudai ebva ati ndobva handamuignore ndakatozomuignore because of that but is everything okay ndikati yes apa nichagomuudza rekuti nana awa usatombotaura naye yet ndanda kutosatisfy chigoyani yaawa kuti awa ndiye achahwina kuti iweweka wakasiya waita se wandishauda but at the end of the day Sharon is my friend iweweka uri kubva kuri iwewe wakutoda kuuya paufriendship hwedu awa sitonid apart apa manje vamwe vanhu vaingopinda vachibuda vamwe vanga vangogara pamakauchi ndasingavazivi like I didn't even know most of the people wanga vari ipapo ndagara manje ndamuka vandagara ndobvati are you okay ndikati I feel sleepy masangu ndakatota kuti aita kuti I feel sleepy guys ndikati I feel sleepy my head is aching shikanzi akati yes shikanzi for how long ndikati 3 hours ago that was the worst scenario yandakambopinda mulife mangu guys apa mufesi wega but inini chandaiona choti mufesi ndinenge ndanda kutomufarira manje ndozvazvakuitika saka uyu zvaiita haana kutasawo mwoyo wangu ini kuti maybe Shera ndonga kutoda mufesi uyu kunzisa saka ndozvazvakuitika ipapo manje kuti ndichitaura manje kuti I think ndokufarira zvasingachaite bhozi dhati uyu kudona kwatakaita pamudhudhuduka ndowakakanga zvinhu zvese bhozi ndanda kuti iwe what kind of a guy are you kuti iwo ndikaita scenario yakadai unotondipindura rafu saka kuzoti kumberiko ndikatodona ndikatokora zvokuvhunika gumbo you would ignore me kai uchoti ndikuzviitisa saka I think ipapa ndo pakatangira that clash yangu naye but I still wanted to talk to him that's the thing but now papa zopinda lady boy awa didn't want to see this guy my dear, this man is broke. He is broke. Do you know who sent him money to come here? Guys, my dear, let me tell you a secret. Let me show you the person who paid for his bus fare. This man, he is broke. Very, very, very broke. This guy is the one who took care of him. And even his hotel. Someone is paying for his hotel. He doesn't have money. I know everything.
and I know the person who's paying for him. Still, atopedza dhiri rese patanda kungomutarisa mufiso ena nakuti, are you this broke? Ndikachamubvunza, achagona kumubvunza. Ndada kungomutarisa ngati, ndomuti, are you seriously this broke? Why are you here in Thailand? Yes, I know kuti nokwanisa kubroka, but he was working at that time. Everyone was working. La papa sina kana Carolina, papa sina kana chi. Everyone is working. So why are you broke to this level? Ukuthi uri munhu muface, uri kupuwa bus fare, yekuenda kudzoka. Apapa uri kubhadharwa futi kahotereke $10 kuti uvatemo. So what is happening? Ndikuda mvura nyasha. Nyaya iri kuda kuti ndite nyota. Oh, nguva inyasha ndikumbiriwo kani. Ndikumbiriwo right. Excuse me. Oh my God. Mimi ndibomwa mvura dakwazwa. Guys, ndakaputsa maglass ese amaiona ndichimwe nawe ndakamaputsa ese akaputsika. Ndokukika nemakumbo isingazvioni. Ndopachi ndatoti saka paisapa kuti first guys, let me tell you the truth. I really wanted to talk to that guy, but now the thing is I couldn't because of Awa was fighting his own issue and ndakasatoziva kuti vakazogumisirana papi neissue yawo. Mind you, these people are from the same country. Ini handisi kunyika kwavo. Saka ndanda kusvika manje handizozivi kuti kana vakatsakusana vanosvika palevel ipi. I didn't know. But that aiwa inini zvakutoita ndakutostika richi nemunhu akandipa invitation card. Because if I cross path nemuface uyu mulady boy, upenyu hwangu hoti mamire nirongo. Chirega ndongoteverera iye semuswe wake senhunzi yake kungomuteverera. Ndondoita sei? Ndozvakaita. Face yabva anditarisa ari kuuya manje. Kuti achiuya pandiri akabva akundikana. Saka iye pakaenda ndofunga nemaface yake kunotaura kwavaitaura vaibvunza kuti iwe ko chii chikuitika nemusikana uyu maimbotaura mese, what's happening? Ndofunga akashaya kuti amene vati chii. Ndobva iye bva azondiona ndina Awa. But I know the person who told you not to talk to me. Awa is the one who told you kuti usataure neni. Akatovhandudza. And I know. Why would you listen to Awa? Guys, apa zvaizoitika imba ika yanga ni madoo 1, 2, 3. Yanga ni madoo 3. Sapane this other door uku kuraibuda nekuside kwakata kuside. Ndokwa kune chi kwakune mazi cooler box mazombe aiva nedoro. So meaning and everyone aienda kunotora doro rake muchi marepe mazi cooler box anotange marepe taya. Kana vakuita muyekereka vakuinda munonzi muchi vakuita mapati vekunoku vanohodha doro ngwanopenga kandi zvavanoita vanhu vokunyika ikoko. Saka manje apa zvakakuti zondibhoma ndekuti aidarika nepandiri every minute adarika nepandiri guys. Ani ungaida kutongonzwa kutaura neni ndobva ambomira akanditarisa so akambomira akati parepeti ndobva amira akabata doro rake akanditarisa kuti what's cooking ndoita pari akaita zvekutexta message guys ndikuziva kuti what's going on but ndaita sei ndingamboendiko because Awa anozondisa mumero ngandisiyane panapa but ndaita sei first day riya ndatodarika tazenda nemunhu aenda uya atanga kundibvunza manje kuti tapata takudzokera zvikanzi saka uyu ari kunovata kupi. But I don't know. She goes, why don't you know? Because I don't know. I don't even talk to him like that. She goes, what I did. I think he's so broke. What kind of a man is that? Guys, what kind of a man is that? That black man, a shame from our country. Sister yake manje but no, you don't have to do that. Because unazera kuti pamwe musikana anga achazobva mukomana. But now the way you're talking about kuti broke, shame, shameless. Hazonakidzi, don't do that. Vakutsiurana manje. Ndangonyarara hangu achimudhiga. But my dear, that's the truth. That's the truth. That man is so broke. That man doesn't have kobo. What kind of a man is that? Are you sure you're not talking? No, that I don't know. Are you sure I don't know where he's gonna sleep? I don't know. I don't know what to do. But when I talk to him now, I'm gonna talk to him. I'm gonna talk to him. Because that person maybe a month or 2 months ago. So why would I start talking to him now? No, so you didn't even know that he was coming. I didn't know. Am I the one who's giving people these invitation cards? No. It's like a problem.
taenda iwezi ndofunga vuka yacho zinda kuno indakatozomuka kuma chikofu ndatozonokerwa nani nevamwe vanga vane rizoti yavo panext because kwakaita dzimba vandatozonokerwa nangu atanzi chiye tikutore kada kunoona soka toa tichikutora toenda newe kupi kusoka. And I was like, no, if I go kusoka because every time banda meetings vafana kutambwa game ndo mutemo wavo game ritoripo rinenge tori paschedule yawo inenge toripo nenguva dzakati kusvika nenguva dza1 PM kuchange kuti ngwasoka vantonoenda chiground rachoni vototenga nemainform anawo mainform ndikati can't this guy anofanira kutamba soka but ndati I'm not gonna go there. Ndakabva ndaramba ndatanga kufunga kuti ana awa kana vaenda it means kuti vandamubvunza kuti watumwa nani like it was a couple mufesi wachoni ndeweku I think Ghana bhebhi racho ndire muno muThailand so vane mota yebhebhi racho ndo anofamba vatoti tatumwa kunzi tikutore kada kuinda kubhora awatituma kuti tiuye kuvatekere he was so nice anomake sure kuti wafila comfortable that's how wake nice zvaari yemufesi wacho uyu ladyboy yawe vatotumira vanhu ndandikatorara ndobva toti uda kuenda kuekera here uda kuenda kunoona soka here the first thing yandakangofunga that brokeman ndikati that brokeman andione ndiriko handiite izvozvo ndonyarira kupi indakarega kuti anhu ezuro ndakareva nemakuti ndohwamusoro ndikati no thank you ndikati ndiani anenge achienda kusoka ikoko achinoona achiokera vanhu vari kusvika I think most of the ladies are actually cooking but ndikanzi alright what else do you want me to do you want me to go and drop you kuri kubikwa chikafu and I was like what akadzi vangu vari kwanga akawandisa handombovaziviwa ingoti wow ndikamwacho aitoti ndikavatasa ndototi kana kandirova nditombo ndipamwe ndogona kumwaukaka ndikati no it's fine ndosara hangu ndiri kunoku ndozongoenda ka1 kupati ndo ndatoramba kuinda kanzi kona kungobatsira wangu kucheka mabhanana kana don't worry about me food yangu chatenga ku7 because ndaitoziva kuti food handidyi inovava but atoti don't worry about me ndoita sei ndichazotenga kukati kanzi it's fine so do you want anything to eat because ndandichifanira kuti make sure kuti we are okay kunoku ndikati don't worry nditori bho zvakaitika pepe ndobva zuva rovira pepe pati bhanza kubva ndadzoka futi kuzotorwa vana uyu vana ladyboy handasatombozva kuti vari kudzoka vachindereka kuti ndakatosora ndakavata vandazofumuka futi time dzekumachi yepati yakuda kukwana ndabva ndatoprepare vandatoenda kupi kupati kuya ndaenda manje kupati ndichisvika pepe guys panga zira mazimuri and I was like what where are these people getting these cars in this country handiti handikati ndinoda kuzvibata nhasi so no most of these people vanenge vane magirlfriends emuno muThailand so kuti iwo haukwanisi uri mutema haukwanisi kunotenga mota direct ukatotenga it's impossible unofanira kuenda nagarantua wako but mutype person either you pay that person or niende anotora mota utanga umubhadhira iye kusvika mota yapera kubhadharwa mozotaurirana ipapo that's how it works tatorwa nechiine vava vari kunzi take care of Sharon Pepe yapera pepe ndikuti ndichisvika guys the first car yanga yakamira pagedhi mufesi uya omudhudhudhu anga ari pagedhi patacho ndoita sei mufesi akasomira pandiri kufanira kupinda napo ndo paakamira tika ndoita sei ndikuti apana ndakapfeka gogoka yakadai gogo yanga ndakapfeka igotanga kunyura muvhu unyikiriki guys akunopaka wakaita chiground chimwe chachata sechanaiwa mvura maimwana ndobva nditichi ikoko ndo kwati kunopaka ndigotanga gogo yangu yakatanga kupinda munonzi muvhu ichipinda ichipinda imomo maimwana apa ndakareba ndiri mugemu3 ndichiti koko chimwe ndikuda chitipi chakatobva handitoziva po asi ndanga ndakanyutura ndakanyutura zvangu nekadhiresi kangu ndatototengera pati iyoyo ndanga ndatotenga kadhiresi katori bhobho Fesenda zvinondiita sei apanga achichena manje achipika oswegi yake tumasututwa wanga wakapfeka vanhu vanga vakachena guys I'm telling you vanhu vanga vakachena apa manje that time ndandakuda kuti ndimwe muti yesi ndodarika ngati kana ndibatwe nawa ndichitana ndikati bodo ndikaenda sei ndipfuti ndakandamuona pagedhi vananga muti ndeipi bhanti ndeipi ndobva nditi unokwanisa kuzoonawo time here yekutaura neni mpesi manje ndati alright iri bho ndikati what time bva nditi anytime yaunenge wangu free ndendiri panapa panze ndozvaakaita because anga kuzviziva kuti munhu ari kukonzeresa zvese wekuti
asataure neni ndisataure nemufesi wemudududu ndiawa ladyboy akakandisona kudayo so takuona because vanga vaudzana kuseri chavangaudzana I didn't know kuti level ravo rekuudzana ranga rasvika papi saka uyu aifaitawo ladyboy aiti aufani kutana nani uyu mufesi adangoprova ladyboy kuti aiwa munhu ndotana naye kaya ndichida ini ndamira pakati kati aiwa inhangu kuna awo wacho handichaendiko kuna uyu kwacho handichaendiko ndakugara nemanew people vari panapa papato nemwe hwana anga ari wekueritia tatangoma outcast hwana wekueritia nethis other Filipino girl wanga nemufesi wake kunyika ikoko kwaya nemarasta ake dadha anga akachauindima mwana saka ndiwo vanga variko nevamwe vandengozva here and there but manje vamwe vacho vadezva here and there vaida kutotambawo nemwanhu vanga vane nguva vasingaoni ini handivazivi saka vatatogara pachitebho chedu chemanewcomers ndo vatatozviexcluda the level of madhizinyangororo mabharangisha yange yasvika ipapo pati yacho yange chanakidza yange isikachanakidzi because uyu ladyboy awa aiti akabva odongorera kuti are you okay my dear don't worry that man is useless utoenda guys ini manje mufesi yamanje aita sakadi akadongorera nepagedhi kuseriku achidongorera chideyo so ndobva azotuma someone ndobva ndokumbira kudedzerwa musikana uyu mvati apa manje kirina anga atumwa wacho nyika anga amboditesta da kunzwa kuti ndichati chii ndati akutumwa wacho ari kupi but ari panze ndikati anonzani but unofunga kuti anonzani ndikati handizivi kuti awandira kutumira vanhu here kunondiinvestigata kuti I don't know ndobva papa remember ndenge ndakapfeka mapumps ndobva ndakukwanisa kuchifamba manje ndakuchiona kuti aiwa kuti vakufokasa nefood saka hapana pachambobva kukisheni yekuseri uku ini ndichadza kubudabva ndikati ndototazvaona kuti ani munhu wandikuda kapanapa kuti nditaure naye ndikuda kwaawa ndobva ndatasa check masettings ndobva ndashova ndondabuda pashe pegate panga pane vanhu ndobva ndati aiwa ivo vanhu ndikwanisa kutaura newe uri panapa iye akati ngatitaure tese tiri pano pamberi pegate ndikati no I cannot handidi zvikanzi why ndikanzi zvikanzi why uri kutyani ndikati hapana ndiri kutya zvikanzi iwo siye usiri comfortable kuti ani pamberi panapa ndikati kana ende chimwe chandasiri kuda manje ndechekuti ndikatanga kutaura naye in front of people vanhu vachafunga kuti ini ndiri kumhanya naye yeti ndakasiri kumhanya naye manje ndo zvanga ndisingade izvozvo ndikati no inasi kuti handisi comfortable kutaura newe pamberi pevanhu ndobva ati were ndoti akupi ndati ngatimbofambe ndichidzika nzira kana utsvaga pane 7-11 tonotsvaga tonotenga ipapo because vanhu vaingofamba mwakazara panze mukati mamakazara panze mapakazara ndobva ndakungotasa kuti masettings ava ari kusaidi kundivaziva munoti kusaidi ava ari kusaidi kwandivaziva ngatifanira tine nedirection iyo ndobva tafamba vatati taenda kuya ndobva andibvunza manje andibvunza ndobva anditi ko iwewe sei wangosodata naye ina nambozoti iwo data naye wakangondiignore guys ndakatopirigudza ndikati inini ndasingatozodota naye because wendi wakatangwa ndipo kuchuda ndobva anditi koyo asi naawa mama best friends ndikati nini awa ndakabvira kumuziva kubva kudhara ishamwari yangu saka mudondiite sei because iwewe udoti ndisataure naye iwo haana kundiudza zvake kuti usata naye but ndaiona signal uyu awa kudanza ati my dear that man is shameless ndozvaita ndobva aita sei atanga chinzwei manje dhama rakazoitika mufesi aitopeka nokuti yatopera tatowirana ndikati aiwa njo chazitara newe but not now shamwa because inasitombozva kuti iwona uyuyu makaudzana mashoko kusvika pakuti chii uye akunditi wauya kuno kusina kundiudza why should I tell you you're not even my boyfriend saka why should I tell you andinotombororwa newe zvokuti ndinofanira kutokuudza kuti I'm going somewhere kwakati hausitombouri entitled kuti ndikuudze izvozvo futi kuti ini ndichaenda kufunction yakati zvanzi at least if you told me it was gonna be good ngati why would I tell you iwo ukandisiya wani ndiri padivi neroad ndati accident saka ndikuudzire chii kuti ndikuenda kufunction yakati zvanzi and hauite ndotoita zvakafanira iwe wandiudza wangori kana wasvika panapo wakandiudza here kuti kuenda kufunction you didn't tell me sike uda kuti ndikuudze asi iwe uri kundiudza it doesn't work like that yapera iyi kazodzokera kuya takutanga kuti sei ningirikini takutanga kutowirana awa vakutanga unotambisa chiuno totanga kutamba zvonzi kunyika kwave kuko but toti garegara ndataenda kuda kunoorara guys see you tomorrow because ndikiti ndakuti bhazi rangu ndaifanira kumukira makuseni ndozvaifanira kuitika ipapo
but before ipapo manje first night first way aifunga kuti we are now in good books. Vanhu I didn't even know kuti vanhu vanonga vachitora chikafu vachipana nevanhu vavo. So iye aifunga kuti inini ndamunhu wake manje I don't know ipapapo kuti chii chikaitika. Ndobva ashenga chikafu. Instead of kuti iye apinde mumba anotora chikafu akagara pashe mupfungwa make aifunga kuti ndichamuvigira chikafu. Ndovigira chikafu kuti ndiani? Ndichitadza kutotsvaga chikafu changu. Ndanda kutobika chikafu changu ndisina maspice. Takudhumana naye ari kukicheni ari kupopota. So rakaita red. Ukati wait. Hey, you don't care about me. Yeah, everyone is eating food. I didn't even go food. Yeah, you didn't even save me. Am I the one who was giving people food? I don't even know where this food was coming from. In India, we go food young. So I just go to Popota in here. That you want to assign a money to put calf. She goes, I know what our did. And guys, do some of a jam kitchen as now milipidi. And I just big here. If I don't pop house in the door, Chigo, end of Bashenga. I just wouldn't guy. That's not one that I don't know. I know what our did. Our did this on purpose. He just wanted to piss me off. Yeah, up our message kafa in a jamba. That's what jump up cover. How? One more thing to pay food. Because I need that trauma pictures. Sanga found to consider that I was taking pictures the whole day. Or your own bachi or own pouch calf. That is our your husband or your wife. Why are you blaming our Hanzi? Shanzi, Saka who side did it? I'm on this photo mom side, and I knocked 1 hour big. Saka, why are you blaming our hero or not for food? Hanzi, Shanzi, our jump sorter out. You have to sort out your children. We saw what you're trying to do. Why were Nanga hour? And so what are you cooking? And I'm going to be like chikafu changu in it's not salt. It's not milipidi. The vata pepper. The vati, at least if you had actually thought about me, we're going to do grow plate. Because me, I should bring you a plate of food. In this not food. Don't know we get food. I see Nandina. In your good time, this now good. And Gasha, you know, going to go go bigger January. Was not Jones, we suit Captain Joseph. Panama banana, this one couldn't use niggas to get a good milipidi. I don't even know who's supposed to say was say, why did you ask someone to pound food? I'll pay. At some pepper mudra. Second day, after food, Garapa chair. Food, you are food, Bakagar. So you're not going to save us food. Because am I the one who's giving people food? I'm not the one people. You should also save us. But not save a jagger. Because even you go save a pakuchi vanjans in our occasion, you're trained to the Chovapi. I don't know to use. I'm going to put that, but we are trained to Ovapi. I talk to times I never win. Our drama, our is a drama queen. I tell the never window. It's a good there also. Never window there also. So there is your food. Yes. Some food and drama queen like that. And there is your food. Eat. You only know how to chop, but you cannot cook. What kind of men are that? No, I got to popota by yes. What did you contribute? Nothing. You don't even have money to buy juice. He wants you to save. I think the Pacapella Sangano Yamarava, Shokusa Kumbera Chazuti, Shakasofamba say, Changos and Chokuti, Dopacapella. Last one, I think for engagement party, petro engagement party. I mean, I don't know. You're talking and one wish I want to get a couple. Then that is a cocoa. No problem there. Don't go pay out. That was it, I think. The email, but anyway, I can't invite her. Iyo ndakataka loss boss ndayifana kuenda ndakuzoyenda ndakatobhadhira in advance akazoguma naenda kuna Nyasha ndakaenda Bangkok ndangosiya kana ndatoluzawo mari yangu yehotel but kwangu ikuri
because ndandagarisana ndisingatomboneka I think that only 2 years ndisingaendeka any functions avo because I think that drama rakaitwa nauyu naawa nethat guy andinonyatsoundifilisa comfortable so ndanda kuti obviously mafunctions anoendwa nauyu awaka most of the time uyu this guy anenge aripo and handingadi kuti panenge ndoita zvokuzonzi iwe taura nau usataura nauyu hazvindimekere sense ndati handisikuda kuenda akamboita last year akaita almost 2 months achindinyengerera kuti uya kumafunctions vanhu vakubvunza kuti uri kupi uya kumafunctions ndikaramba ndakatomurambira this year futi anga ane birthday I was like ndouya kubirthday kune Carolina kuno ndouya kupi ndikati akana ndikatomubvunza kuti iri kupiko pati yachoni but iri kwakati ndikati akana I can't sorry but airi bo but last year akambozama even December akazama futi ndikaramba then this year last month iyo yakatondi kuti uye kubirthday anenge ane mabirthday ake every June anita function and I can't come sorry 2 years hanasombena mafunction iyo because ndanda kuti saka ndikaenda ndikandosangana neface then ndozodi tikutasana futi pepe ndakusvika kutaura naye pamwe nditusa nditaura naye usade nanga andidi drama but ndati ndangomti I know it's okay ndinenge ndiri busy ndangomti ndiri busy ndozvandaingomutaurira kuti I'm busy nebasa ndoyechi yekutanga iyi yapera yawa up to now I don't know kuti vari kuita nezvei vese vari vaviri handitotauri navo zvokutodero zvokutoti da kuvanzwisa kuti uya kuita nezvei I don't know but tichiri ipapo manje uyu kuoriginal yawo guhwe yawo yamanje ka zvakaitika ndezvekuti uya original chaiyo kwakatanga kuna awa ladyboy nebest friend yani yeuyu mufesi wemudhudhudhu ka uyu best friend akazoguma asungwa nemapurisa guys it's very sad moza kuti chiere ine mwe chitu chatoichengeta akasungwa nemapurisa up to now I think achingori mujeri ane more than a year ari mujeri masungirwa akaitwa ka I think moza zvokuti azvezvo unonzwisa mapepa asi manje iye pane kuti abude aende kunyika kwavo kuCameroon hana kuinda akabva zvokuti akapa passport yake someone chinzi munokwanisa kuwana visa from India then vekuindia yabva vaita Hong Kong chidhindo ndobva abhadhira mari chidhindo cheche chiri pastembi cheche chinenge chakanzi nditokuradzechi kanditangozama ndikukuradza mune passport yaka expire wozozvati haina basa hamaona manje kuti zvee zvakaita uyu yedu like this thing chistembi ka ichi chinde chekuSouth Africa nditi ivisa rekuSouth Africa nditi this one ivisa rekuSouth Africa nditi so manje zvinozoitika kunopuwa this visa rakatosiyana iri ndakatomborotadza vanemwe pane video yandakaisa yakanzi 90 days report so ndio visa remuno muThailand ndikaita saka zvazvinozoita manje I think ndinaboti ndimanganiko ndire 1 neiri rekushanda rekutanga ranga rechikoro iri ndiro rekubasa then mavisa aya zvaanoita manje ka unozoinda manje unotanga wapuwa iroro wozoinda kunoiswa mastemp akakura kudai ngona mastemp yakakura kudai these stamps manje zvazvinoita ka ndezvekuti excuse me ukarinywa kana contract ka unofanira kupuwa this stamp aupuwi uri nemwe visa ndio visa rako irori rakadai iri ndio raunoita so this visa manje rinongo extendwa chete kana original stamp ichi chirimo chichiverifya kuti zveshuwa iwewo une visa voenda musystem kuti wanoti visa rako riri ndecharo rekati iHong Kong sapatona more than 500 people vakabatwa because of Hong Kong mavisa ndobva iye aita munyama of which visa iroro anga atone more than 2 years achirishandisa I don't know how but rakazobatwa after 2 years excuse me kuti anga nechi Hong Kong visa ndobva excuse me ndekunguzwa ndikuzwe saka ndobva uya aita sei Grigina abatwa ku-immigration vatomuvharira muchizariro vanzi uri illegal for the past 2 years zvakaitika nemufeso yakadzosera guhwa kumuridzi waro ari mujeri kutaura kwandikutoita kudai atone more than a year arimo mujeri saka ndo zvakaitika kwaari iyeye vavati hanzi vambota macourt cases vaamarusa ese macourt case achoni apanga atone mwana nemutai wake mwana akatongomusiya ari kachechi iye mbaaendeswa mujeri vavati hanzi hatisi kudipota anytime soon hakuna zvekuti anzi visa by what apasina kana kuchata nemukadzi wake kuti agota nani oka zvaitonetsa saka achiri mujeri achingotendera ndikutonzwawo tsitsi that's what happened imwe yacho ingeri yemafesi vekugana I think ndakambokudza ika ndingoipesa nyasha
ndingoti gaga ndipese I think ndakamboitaura mashure yefesi yokugana vakaita sei kune mufesi anogara kusiti kwatiri kunoku mufesi uyu anoita zvekutamba bhora asi achishanda futi pane imwe kambani ina zvemota hachataura kuti mota dzipi dzachoni kambani inoonewa iri muno musiti matiri inoonewa nevanhu vekusweden handiti ndozvakaitika apapa achipinda chechimwewo soya anopindawo itoriwo type yachoniwo mufesi ndekuganawo then mufesi wokuganawo zvaakaita manje moza zvokuti pamwe paunenge uchitaura nyaya uchitaura nyaya pepe munhu anenge achitora information yauri kumuudza oishandisa kumbenefita iye I didn't know aitouya everyday pamaraini pedu pana pachoti ndepindi pamaraini penyu zviseisei kuhaufa matichazi tinongototaura naye nyaya yekuti machikoro kwedu chiimahwani chichichi izvozvo matia akati akauya akaenda matia akati akaenda saka ini I didn't know kuti this guy manje wokugana anoshanda munomuka antondisosa inini information antisosa zvakazobuda antisosa information ndichitotaura naye senyaya aitaura senge totaura nyaya yatosika yet aitoudza someone ari kuBangkok kuti iye ndiagent munzwisa manje iye akabva ada kushanda saagent akutsvagira vanhu basi ndobva audza munhu uri kuBangkok kuti isusu kuno kusiti yatiri ndikuda maticha 4 because inini aibvunza ini saka maticha akasvika nevanhu vangani kubva pachikoro penyu chichi nditomuti hatembowa nechakati zvitotsvaga ticha ndofunga pane mwaka uya akaenda ndichingotaura senyaya handina kuziva kuti iye akutofunga business neinformation iyi handaitaura inini I didn't know chinzwa zvinoita mwari manje uya audzana nemunhu upi wekuBangkok munhu wekuBangkok kubva ati zvoni ndine basa randoda kupa munhu kupi kusiti yatiri isusu ndobva munhu atofara ndobva mfeso batonzi unondibhadhara mali nekuti ndaita agent ini ndini agent wako akupa basa ndo zvavakataurirana but zvikanzi mari yacho inge yachajwe ipapo yatosvika kuma$500 iyoyo chete kana isori kana kuti $1,000 I'm not sure but mari iyo inge yakawanda guys it was a lot of money ndokubva uya vanhu vese vandiyo kunyika 1 Ghana nditika uyu anotamba bhora ari kushanda nemunhu wake ari kuBangkok anoita zvokuti nyebera vanhu kuda kuwanira basa ndini agent wako uyu manje paari kusvika kuno kuya baba vangu vachangobvawo kupi vakamboshanda muno vachidzokera vachidzoka ndobva vasvika vasina basa ndopakasvika in fact nyaya yacho itori ihombe because before pakuti basa baba ava vaiti vaimboshanda kune zvendege vaita zvokuoparata amekuti zvodzi chii izvozvo vakatomena vanona Australia kunyika dzakasiyana vainanzo kuzoone engine izvezvo vanhu aviation izvezvo ndobva kambani yavo yabhuka nekuti manager wavo anenge akaba mari ambva asungwa mari yange ikawanda ndobva asungwa maworkers ake ndobva asara asina basa mari bva wabhuka akatori munhu ndithinga ngane kalife kakangatori bhuka ndanditi ndobva ata sei ndobva matonzi tange kutsvaga mamwe basa ndobva watokanzelerwa mavhisa vhisa randachakuratidza iriya guys chipepa chiya chakaoma guys kanyika kanaka kantangike manga but mufesi akaona nhamo iyeyo asvika kunoku arerwa nemauti sinoziva nevanhu vakati handiti uyu achisvika kunoku izvisinewo manje uyu mufesi iyoyo ini nekuti aindisosa information guys I was shocked kuona mufesi iyoyo ari pachikoro pedu kudepartment redu tikati kuti kuri kuitei pano zvandava neshamwari yangu tikati who is your friend zvanzi uyu tikati ari kuda kudzidzisa chi zvanzi English tikati are you sure zvikanzi yes tikati wo akariona sei basa ndini uyu manje zvikanzi a friend of mine akangoona in advert asati atangwa mbirira pachena yakazobuda aita sepepe ndati that's nice akaiona paiba atongonyeba vangu vataurirana vanyeba zvikanzi ndakaiona pafacebook kana pachiere vatototese taona ari kukibva tatoona mumwe wacho nakagara pakicheni tamadhirawo patatonyarara zvangu ndo ndasiyana nazvo ndobva atota demo yake kudemonstrata kuti unodzidzisa sei vaatopasa apasa pepe mari yayo akanga vataurirana bhayaramba kuti because kuno kunotaurirana mari iyoyo vokuudza kuti haisi yevanhu vari vatema mari iyoyo inotengwa navanhu kuchete ndo mutemo wepano ndokubva ningirikini mufesi achalaki bva awana basa accommodation deng akasvika achigara pahotel
ndobva atanga kutsvaga kutanga kutsvaga pepe vaitodarikana panapa chiuza kuti paapartment penini pane dzimba here kana hapana papasitonowo zveshuwa then bva vasingonotsvaga pangu kakata kukamusha so vatino handipadi ndobva azotsvaga kumwe so ndaisatomboziva kuti area yake kona maflats bva atsvaga papange tiri good one ndobva awana imba ipapo saka aimbofamba netsoka achigara achinonoka bhasikoro rangu riyena ndasingachanisi kuenda kubasa vandamupa bhasikoro ndinokwanisa kuita sei kushandisa bhasikoro rangu kuya kubasa but paizosvika manje problem yaika yekuti aisvika sheti yese yakati akutota ziya kuita kuchururuka kuita kuti kururu tasa achanogeza futi ndobva Alexio Mzimba waya ushamwari yangu ya ndobva azomupa azomupa motorbike ndobva adzosa bhasikoro rangu ini ngati aise bvatanga tofamba nemudhudhudhu wake zvakanaka nanga first month abva atambira saka mupesi I think anga 30 days dzekuti achichinja visa rake type yanga anaro work permit yake yanga yakanzelewa bva amati azviiti kuti iwe uchinje visa rako uri munomu unofanira kubuda ende kwaifanira kubuda chini aifanira kuenda kuNigeria kunoita visa but now the thing is nekuti inini anga asinganditrust anga asingatrust zvakare Alexio isusu tisu vanhu vatema vaifanira kuteerera kana takuta zvemavhisa these are the two guys vekuCameroon because vekuCameroon ndo vaitofanira kunyanyoteerera number 1 because vekuCameroon vaienda kupi kuNigeria ndobva tatomutsanangura like this are the white guy England ndoda kuti ari structure ndobva akativhunza naishero naAlexio mavhisa enyu makamaita sei ndobva tatomutsanangura step by step ndobva tatomudza kuti isusu we tried to go kuIndonesia but it didn't work out even my friend ani akatomboenda ikoko but akatonyimwa even tourist visa akarinyimwa she ended up going kuMalaysia akazokumaenda kupi kuHong Kong ndoko akanopuwa transit visa ndobva azoenda kuSouth Africa because iyo vaita agreement yekuti your embassy is actually in South Africa we cannot give you my visa kunoku ndobva pane argument yevanhu vemaThai embassy ndobva tatomuudza kuti iwoka dai uri mumwe munhu wangorwera moyo kudombo waenda kupi waenda kuNigeria ukaenda kuNigeria andimbofunga kuti zvese zvinombonetsa kana une paperwork yako wongoenda ka1 wonotora visa rako wodzoka mufesi uyaya guys what did he do he refused avunza mafesi ekuCameroon vamuudza the same thing auya akativhunza tamuudza the same thing but no you guys don't know how to do my visas tisi kuudzwa manje tatane 3 years dziri pabasa apa tatane 3 years dzekuona nhamo nemavhisa plans you guys hamuzivi kuti madhivisa aitwa sei kuti hatizivi zvikanzi but Alexio musiya akadero zvikanzi ati ndakuenda kuMalaysia zvikanzi yes is he sure Malaysia zvikanzi akatotanzi I can do a visa kuMalaysia ndakatoona paGoogle ndikaenda painternet kati uku ndo kunonzi kuti kuzvidzinga basa woga aufuka dzoka futi ndo kunonzi kuzvisa pablacklist wega nokuti who would give you a visa from Malaysia nemuThailand azviiti ikaka kapepa aka kana chikuradza eka aka ndokakamuonesa moto aka ndokamudzingisa basa ndobva hanzi abva aenda kuMalaysia vekuMalaysia vane rafka ndobva vasvika bva vamuti go and wait for 40 days chazotumira visa rako. I'm like, how is your visa going to be sent? How exactly? Most of the unosia passport kana zvemutailand wasiya ino visa rako rinokeswa mukati mepassport nobva tandi ndo zvakandiudza but saka iwo manje 40 days akutaura idzi visa rako rinenge rato expire kaiwe zvanzi yes but vakati tinokupatsa but no exempt ndikati why didn't you just go kupi kuNigeria waingofaka 1 wobuda mazimari ako woenda kuNigeria uri guaranteed kuti unowana visa ucharegret aitoti gwadzura angane rafu mupese aibva tokugwadzira vanotasa kusaidika kuti no guys autombozive indotoziva kuti zvinoshanda sei ndo tatinengadata musati akadini kana kuna Alexio musiye because iye haasi kutiteerera asi anenge achida kuva rungu achinoabvunza meaning kuti isusu miromo yedu inobudisa zvisingameke sense muregai ndeikoko kuvarungu vake tamutarira because aida kuteedzera akamboda kuenda kulawo kwake ndobva zvaramba vaenda kuenda kuMalaysia because ndobva akatotora 1 week off ari kuMalaysia ikoko ndobva azodzoka guys 40 days dzakasvika munhu asina visa ndobva aita overstay ari muno munyika aita overstay ndobva azodzokera kunyika kwavo kunokanzi nemunhu munomu hatingarambe tinewe shamwari is better for you to go kupi kuGhana kwako unoita visa because iwo kushanda uri illegal panapa hazviiti kuti urambe uchishanda uri panapa ende vanhu kuno waifanira kuita visa woita nemwe inonzi work permit
work permit chirisiti chacho pamavidhio zangu ekudhara pepe pandakati 90 munogona kuti anafana nda kunyatsonzwisa kuti zvofamba sei. Pane vhidhio ndakamboita kudhara ndikatoita futi nechishongirishi changu chandakaita ndichitoratidza kuti ndechipi chacho chinodiwa. Kune type yevhisa rakadai, kuna anonzi ma90 days reports, kuna anonzi machichichine zvemuyekera umu, mamwe chazomboita neshona. Then kune ichi chanditi chitori chirisiti cheuku ichi ichi ndeche 2 years ago if I'm not mistaken. Ndingoriona chuo zvangu zvimarisiti zvekuwork permit. Saka veimmigration vakavanosuwa chikoro vosuwa futi iwewo, saka they have to pay. Saka ndopangwa kuti no, you cannot stay here, enda kumba unoita visa. Paakangoenda kuGhana kwake haana kuzombodzoka. Ndopakaferera sarungano last year, haana kukwasa kudzoka. Akanzi wato blacklisted kudzokera kuThailand, hazvichaiti kuti udzoke. Apa guys, imba yairenda akasiya akangoda achindi kudzoka mai manje. Ndozvakaitika. So manje but this guy before aenda kumba manje akatombobatwa BP. Tikatozoenda inini neshamwari yake tikatozoenda akatouya kundotokati zviricha pana pane zvokuti uyu face haasi kuzwa zvakanaka. I think angatone a week achingoti haasi kuzwa zvakanaka. Ndoka taenda kunomuona kuna munhu akazvimba, kuzvimba muviri wese. Tikati kochi zvikanzi I think ndine blood pressure, high blood pressure yangu yakakwira. Kati nekuda kwei vangoti I'm not feeling well, ndakadona ngeta accident kati when vatoti ndakatoita patoni nguva ndobva tatoti na uyu handina kuchipatara. Saka uyu mwoyo anga asinganyatsozva kuti kana ani manheru vanoenda kusection ipi kuchipatara. Vakati right inini semunhu unogara kuchipatara chega ndinokuratidza kuti moenda kupi kwacho. Ndobva aya akanditora ndobva taenda kupi kuchipatara. Taenda kuchipatara pepa tanomusiya kudai maiwe chimushini chikati munhu ndokusoka kusvati masiki aya kuti afeme guys yakakwira kuti BP imi kuti read kuti tu zvikanzi iwe uri kufungei nevanhu vekuchipatara kuya izotazirei kuti uri kubhuliwa nevanhu vari kuBangkok, vanhu vari kumubhula day and night. Ndobva atozonditi shero, you know what, there is something going on with me. Ndikati kochi apa guys, mudzimai wake kuGhana angane pamuviri penumber 3 guys, ndopaangane saka ndofunga angafungwa kuti ndikashaya visa haasati salary yaakatambira haisati atomboshanda. Then futi visa riri kuramba kubuda. Uku kuBangkok ari kubhuliwa nezimumafia ririko. Guys, kune magroup unongosingangozoti nderipi, asi ndopandakatongotozoti kune vanhu mafia kuBangkok vasingatoiti. Aimuudza kuti make sure kuti kana wakudarika nemi muBangkok handikuoni, because ndikakuona ucharegret and uchadzisangwa kuti you don't run away with my money. Ini manje ndasiri kutombozviziva kuti this guy akabhadhariswa mari yekuti awana basa pachikoro pedu. Saka inini manje chakazoita zvokuti mufesi wiko akazoti shero nda kuti utitongerewo nyaya iri panapa. Ndikati nyaya yeyi zvikanzi this guy kuriva manje muno musiti mangu akandisosa information iyoyo. Zvanzi this guy akanditi kunoku kune basa, but this guy hasi akandiudza direct, akaudzawo someone ndiye akandiudza. But this someone ari pakati pedu, he is demanding a lot of money. I cannot afford that money. It's a lot of money. It was almost $1,000. Ndikati mari yacho ndeyei? Zvanze kuti ndakawana basa pachikoro pandiri kushanda. Kapo basa pedu pana agent. Pabasa pedu ndikati let me tell you the truth. Pachikoro pedu hapashandi nema-agent. Pachikoro pedu panonzi direct hire. Iwe nechikoro munotaura muri vaviri, hapana muchuchisi pakati apa. Ndikati alright, interview akakurongera interview ndiani? Svika ndakazvirongera ndega. Ndikati alright bro, contract yako yakasainiwa kunzi pana mediator pakati, hapana. Ndikati but iwewe why did you agree kubhadhara munhu iyeye mari iwe uchizoti inonzi direct hire? Iwe munhu wako unondiudza here kuti anotoziva vanhu pachikoro apa? Zvikanzi havazivi. Ndikati saka why is he demanding that money? Zvika atoti inini what I'm thinking is uyu wamunomu vakapindukirana vanga vamabest friend ndokuti vese vanga vari kunyika one, but iwewe ka hana problem navo. But I think what you did was very wrong. Next time I think it's best don't do this to other people, because iwewe wakaudza uyu basi mva mataurirana an amount pakati penyu muri vaviri, mataurirana an amount pakati penyu muri vaviri almost $1,000 yokuti munditorere inini. Iwe uyu ndofunga muno musiti mandiri angatitira $500, wekusiti yekuBangkok angatitira $500. Ndo zvaimugwadza akati inini right now wona ndakakuwara ruoko rwangu handitombogoni wese akutombogoni, ndakatiswa bandage anga kutotiswa plaster, ndikufanira kuzvirapisa.
ndakati accident ndine 1 month ndichishanda munomu munhu akutanga kuti every day ari kundifonera achiti mari yangu. How can I give you that money uchiziva kuti ina handisati ndaita sei ndatanga kunyatsokushanda zvakanaka rendi chaicho haisada kutsa kuti ngoti kuibhadhara yeti iwe uri kundidhimanda mari ndobva kuti iwewo futi because vangakubika vese chatesa nditozivawo apartment yavo its because uyu aida kuenda kuchipatara ndasati mbozondo kwaanogara mufesi iyoyo aida kuenda kuchipatara ungoziva kuchipatara chete ndini because imwe yacho yange iri private an international hospital inodhura saka vaida kwakachipa ndozvakaitika ndobva ndaita sendati nawo kuchipatara pakuenda nawo kuchipatara pakunodzosera takazodarika nekwake akaona kuti chichizwa kuti nyaya yacho iri kunetsa ndeyei ndobva zvakaitika ndomuindira ndakaita kumba kwavo vari 3 ndobva ndakatozi asi munobika mese zvanzi yes we are cooking together saka mufesi uyu every time manheru aenda kunobika kwani kwemufesi mumwe wacho uyu ndasatozvizivi ndakati iwe ukatora poto kubva kumba kwakoko wedwe zvinofanira kuti kubva kubudiriro 1 kuyakuya kuenda kugrandview 1 ndikunongunobika paunodzokera kuyakuya nemudhudhudhu wako unosvika sadza musi ndakamudumu ndozvavaiita kwemwedzi yakagara mufesi uyo ndikati inga makashinga kutobikirana zvikanzi yes tobika tese ndikati how come chii chakaita kuti mutenge kubika mese excuse me nhoroondo yangu nhasi yakapenga zvikanzi nauyu bosi ndada munhu kutaura naye kunoboboka kanosina nomunhu kutaura naye kunoku kati alright mind you this gananieni ka antoriwo nemudzimai wake anotouya muno musiti ngototi kana atori munomu zongwa totoenda tese kunoona chi kunoona bhora kana auya ndobva chi atoti my wife chi kana auyawo tinotombobika futi tese munototeta kana zvakangonaka zvinoshata because I'm not from Ghana handizivi kuti mitemo yavakaita sei I don't know ndobva uya ati chi iwewe ndiwewo the problem because waifanira kuti achokwadi kuti uyu munhu right now is not feeling well why are you not telling your friend zvikanzi why should I tell him mufesi uya manje akatanga kuti hasha ndasana mbomuna akaderoka ndakatovhunduka akasimuka akakangotyora achiti iwewe ndinokublame iwewe you should talk to your friend because iwewe munhu ndiye rana wako ende futi at the end of the day you guys are ripping me off zvikanzi how am I ripping you off? I'm not the one akakuti zvino uya kuno iwewe ukanzi uya kuno kunani neshamwari yangu ndiye akakutsvaga akakwanda basa mbati alright but shamwari yangu how was he going to know kuti kuno kusiti kune basa manje ndatoti kune uenda kutoseka ndikati saka iwewe pese pepo waindibvunza uchindibvunza zvakawanda waitondishandisa uchitsvaga information keyo saka you also supposed to pay me nditotodawo pasalary iyoyo yamuri kupuwa pay me because iwe ndindakata sei ndakakupa information yekuti pabasa pedu panodowa matafu saka iwewe pay me ndozvandakabva ndamuita but atonzi yes stop joking ndikati aiwaka but sei muri kuda kuripa off uyu yeti iwewo basa wanga usingazivi kuti pane basa pachikoro pedu why do you want to rip him off? That's not fair. $1,000 is a lot of money. Maybe salary yake pamwe yakapuwa nechikoro is $900. How do you know? Ndobva atoti aiwaka but pedzerana iye because iwe makutuka guys vanga vakuthreatenana uyu kubhengi ukatodza kuti ndikakupa toda kusapanga ndo level yange yasvika threatening saka zvazvakumusstressa ndobva abatwa high blood pressure yake yakarinda mudengo ndobva ati saka iwe shiro ndiona kufunga kuti ari wrong takagara pakati guys uyu manje uyu kauyu wemuno musiti wangu andandagara chiziva kareka anga akagara ari nechekubhakoni achibika guys stove yakadzimwa uyu anga akagara kudivira kokoko indi ndandi pakati apa akagara kuneitikaenda kukakitchen uku agara zvakachitambisa gumbo rakadai so apa hasha dziri kuinda mudenga bva asimuka akangotanga kutenga kudanzira nevoice ranga riri pamusoro zvanzi it's your fault you are ripping people off. Why are you doing this to people? We are all from Ghana, but why are you ripping us out? So now it's not my fault. Sharon, how is that? Sharon, how is that my fault? It's not my fault, Sharon, because I wasn't there when you were doing these deals. I wasn't there. Why are you calling my name? I wasn't there. She goes, no, I also blame you. You are taking people's money. The other time, you also did that to this same guy. She said, which guy again? She said, there's another guy who came here. You guys lied to him that there's a job in Mukdahan. And at the end of the day, you are still looking for that job and there's no job in Mukdahan. Why are you doing that to us Ghanaians? She goes, in Makuta trafficking. But even why are you bringing people who know? Let me tell you what happened. This person, they had to
actually lied to that guy. They said, oh, there's a job here. That guy stayed in a hotel for 1 week. No job, no wahala. Nothing. There's no job. But this guy is the one who is actually bringing us here and is putting us in expensive hotels. So why you do that? Just tell the people, good zoni, hakuna bus, rather than lying to people. You are lying. Indagaya. That's some face we are. Saka uri totsi to this extent, but andikwazi kuzvitaura kuti uri totsi. Ndagara paya ndakamutasa uyu wasimuka uyu uri kutaura nechipunu achiti iwewe did I do that? When did I do that? Guys, ndakandagara uzobazi kuimba vakatanga kurwa pano uchaenda ndinda kutofunga safety yangu kuti inoita bhana uyu kuemergency ubhandeji rakaiswa apa pamuhuro. Saka uyu akataka kurwa urati uchitarwa ruoko uchatorwa ruoko kawe ndo anotanga kwata uri kutaura nebanga because mapanga ari kusadinga uyu ndo nezvipunu yakutaurwa nechipunu achiti it's not my fault. It's not my fault. Why did you take the job? Wakatorere basa rero kana zvikanzi but I didn't get the job through the agent. I just worked for my job. Zvikanzi all right. Mari ndinomupa but handisi kuzopa this guy. I would rather give you because you ndo kutondibatsira kunoko rather than kupa munhu wako ari kuBangkok. That's why. No, but because that guy didn't do anything. That guy just called me. A phone call. Hi, how are you? Where are you? There's a job in Mugdahan. That's it. The only person I can give money is you. You, the one in Mugdahan, not that one. But you I see my young ones in there. Why is it that every time when you come here, it means iwewe ndiwe uri kutomudza kuti call him now ndapachi ndamba make ndozvikuitika uri snitch. Guys, apa ndagara pasi but you why are you doing this? Why are you snitching? Don't do that because no, I'm not even snitching. The problem is that this guy is actually thinking that ini ndindi kutomuzipa off parisha ndakaronga tikati ko hoda iti uri kuunzire chi vanhu kuno city kwaona zoti hakuna mabasa zvanzi mwacho takatozwa ndinda katozofona ngati shamwari kuno kwakuna basa kana iwe une mari yako kanzi mari yako kabvisaka indanotora mari yako bozanza anga kuti mari yake yanga asarwa naye yokunza idzi imute take off rent anga atoibhadhara kune murume wayo yeti kumudhani kwakusama mabasa arerwa nhema ndo zvakaitika ndobva chi vatanga kungoni ngati hey guys madii maita cool down because vanga kuti uyu achadvanza uyu akabata tablet achimunongedza uyu akabata chipunu achimunongedza indi ndanga ndingori pakati apa ndakagara ndakaturikidza makumbo angu ndakadai soko ndikasaka vanhu ava vakatanga kudhindana ndichazvifambisa sei kana vakadhindana ndichaenda sei kumba kwacho because inini nembwa hatikwazi baba pangu pandikati kana nembwa aikanti apa tukutuku ndinonoibatepi I can't saka ndofonerani no one ndikati ndambofunga kuda kufonerani kuti iwe pane vanhu vada kurwa kunongo yodzimure moto ndikati ndoenda kuexposa secret yevanhu apo to ndikatozokanganwa kudza Alex nyaya ichatozomuudza angu kuti unoziva kuti ningi vakaputsa warwira basa vakaita wiki vache vakakudzana kusvika uyu manje azoita sei azoenda akati ini handikwanisa kumupa mari because toni nevhisa rangu randinofanira kugadzirisa saka there's no way out yachamupa mari sorry zvanzitaurira naye uyu manje ukuno kwedanga akangwara aingoti aigezera mhosva munhu ari kuBangkok because aitya kuita sei kukanganisa relationship yake neuyu kati amen ndoba tazoita kati ini guys ndauda kuenda I'm going home ndikati kune uya manje wandoziva uyu asingashandi nedu akagara ari muno maindisosa information ashanda kukambani kaye mota yayo ndikati ndokumbira hangu kuti ndiperekedza unosiya papa pedu ari muroad guys aingoti aita kutora achienzera it's not my fault Sharon was not my fault ndoti no it's not your fault yes it's not my fault yes this guys ndikuseka but that day vanhu vakanga varovana yes that guy is thinking that maybe I'm taking money from people. It's not my fault. It's not my fault. He's the one who came to me. I didn't even know that he was looking for a job. It's actually my friend. The one who is in Bangkok is the one who gave me this person. So why is he blaming me? I wasn't there when they agreed on that amount. I wasn't there. Don't yes. Very true. You were not there. Don't go to the even nakunoona because ndasinaziva akangoti kamanje kuti inini ndazvibata kuti ndo zvari kuita ndikamudza chinhu akabva audza munhu wekuBangkok kuti kusiti kune mabasa ndikati but you're also using me ndini akuisa ndikati but you're also using me you
You used me because you were getting information from me, and you used that information to get money from people, innocent people. Why did you do that? No, it's not like that, Sharon. You don't understand. Because I understand, but why did you do that? Atori kunyika kwawo up to now haazombodzokka uya ari kunokuwo ane mudzimai wakewo womunomutalent saka they are happily married guys. Saka handifunga tongomuonawo here and there kuno kwakuvhisitirwa nevanhu maza akuitwe zvokunzi ndata door to door ndombonovhizitira munhu ovhizitira munhu utomusvika neBP yake kuti pamwe cooking oil yakapera zuro kuno kwakuvhisitirwa. Excuse me. Kuno hakuitwe zvekungovhizita ka toto nemumwe munhu wandotoziva vanogara sorry maimboisa link pana vanogara I was actually shocked kuti mudzimai iyeyeka ane mwana. I didn't know. Ndapedza kumuona last year apa anogara less than 100 meters away from me. I didn't even know kuti akatondiudza musuna akati ini ndakabatsirwa mwana. Kabatsirwa mwana hanzi ndakatobatsirwa vanoti I was put to bed in zvinoreva kuti anga ari mulabor. Ndati congratulations, but pamba pavo patori padhuze zvapo padhuze. Ndaisa link guys, maybe one person or two. Kwangosvika 2 minutes ndobva ndakata live stream. Ndo madhirama angu guys, chiuru changu chakutorwadza nekutaura. Yeah, that's what happened. Guys, mangwana musati ngama tichi ndofana tsvaga yangu asuza ndakaikanda pai. Kwasara ndofunga 1 minute ndobva ndakata guys. Ndobva ndabaya. Ndingiriki ndikangofunga that guy neuyu handipindi kachikanganwa. Ndikamuti scale chayamba uchizviita here zvekuda kuunza vanhu vakanzi I will never do that again. I've learned a good lesson. Was at the end of the day yanga yakupindi kuzwa yakutonzwa kuti traffic vanhu kuno is very bad because kutora maganani yenzu chimani chivata traffic ovadhamba because maybe aitofunga pamwe pachasvika achishaya nemufesi wake wokugana. Unfortunately manhu mufesi wokugana anogara nemabhosi ake saka hazviiti kuti agara nemumwe munhu mumba make except mukadzi wake chete ndiye anogara mumba mawo imomo. Saka mwana wabvumidzwa kuenda ipo pamba pabhosi wake vanotogara pazimanshoni zikupalace chairo chairo. Saka iye ane room yake yakapiwa ipapo. Guys, inini I'm sleeping. Yowe ndaisatombobata I think zvandaingoita dhoo ndaiziva ndaingoti kana vakatanga kurwaka indongovhura dhoo ndoenda padownstairs ndinotsvaka kana mumwe munhu wokuudza kuti kune vanhu vari kurwa kumusoro kana gadhi unoudza kuti gadhi kuna but I think dai ndakadedza gadhi zvasingati vaizosungwa nemapurisa manje vagona kuzosungwa nemapurisa because munomavatanika inoguma yapidigudzwa. Saka I think ndaingobuda panze ndongosiya varimo vachirwa endaenda kamera yaizongondinonga kuti musikana ipamwe ndiye akasiyaita kuti vanhu vari because kuno kune makamera nyangwe kamudhuri kemhanga kandiwa nekamera makamera anomakochisa singambeti. Saka kunyangwe kaplace kasina kana musoro kanenge kangori nekamera everywhere. Makamera anomanzwisisa. I think vanoitira plus mbavha dzacho kuno kusiti kungatoti kundikamboona mbavha here asina mbodziona zvangu but normally zviwanzoshandiswa paaccident kazhinji zvapo. Yes, asi kunokora maybe vanogona zvinokora because kunogona kutosiya kana magrocery pamudhudhudhu pashe kwete rakavharwa nekusungwa kungoisa pabheki rako nemagrocery nyangwe kana kuti $5,000 kana $300 chaiwo unomasiya ari pamudhudhudhu wotopinda mukati wototenga zvimwe zvakuda kana 30 minutes urimo zvinhu zvako nozviona zviripo. Ndo city yacho yandiri but I don't know kuti izvezvi zvinoitika zvekubangkok kuno kwaSaudi Arabia but ini for the past 4 years dzandagara munomu totosiya zvinhu even vematuktuku vaive unosingatombowaziva kuti vanogara kupika unototenga zvinhu kutohodha kuisa mutuktuku then after that wotosvika futi pane imwe shop tuktuku iyo inokumirira kusvika wapedza wonota futi zvimwe uchingokanda mutuktuku kusvika wapedza shopping yavo votobatsira kutora zvinhu zvako wotoenda nazvo padhoo wabhadhira wotoenda. So that's how nice these people are, especially anguve munomusiti sizvo kuti Bangkok unokosa kuzviita here. Kuna vanhu vari rafu kadzinungwa
Yeah, ndakunyindeni guys, good night. Mangwanas guys, musakangane it's a white t-shirt day. Nemashema TV. I don't know what you're going to watch. So, good night guys. Bye.